inini ndongoitawo basa irori rekuservisawo varume vanenge vachidawo vakadzi panguva vanenge vachinzwawo kuda mukadzi like ndinoita zvekuhura. Ndandiremera kutaura. Kuremera kutaura. Rishona rinazobuda zvakanaka ndingati sex work. Alright, ndiri sex work. Alright. Rishona. Pacho unozoti wendakaiswa muchirungu runogona kuita sei? Rinoreruka. Rinogona kureruka. Asi chingosara chinohwani manje. Harigona kureruka ndiri. Chenjisa wasinganzwe chirungu sex work vamwe vanogona kutofunga kuti vamwe basa remuoffice. Alright. Tangoti zvekuhura iroro. Alright. So Susan nani? Mandigona. Susan Mandigona. Su. Zvakatanga rini manje? Ndakutsanangurira izvi. Izvi here. Izvi zvakatora hazvina time zvatanga basi ndakutokwanisawo gore ndiri mubasa iri. Manje. Wakatanga last year kana wakwanza gore? Ndakatanga last year. Chinazotiudza chii chakanatsoitika kuti uzofunga kuti aiwa inini zvangu ndakuda kuti nditengese muviri wangu? Inini zvakatanga pakuti ndakakura ndichigara nagogo vangu nasekuru vangu. Then sekuru vangu vakasvika pakundibata chibharo. Vandibata chibharo ndobva ndatanga kukontinua kuenda kuchikoro chienda kuchikoro. Saka panoenda kuchikoro apa vamwe vanongondiseka vachiti akarepwa nesekuru wake akarepwa nesekuru wake. Zvino zvaingondibhohwa kuti saka inini ndichazongowawo munhu anodiwa here kana kuti nemukomana anototi andida. Ndakangondipa peer pressure mbiri dzakuna ndangoti rega nditize pamba. Ndatiza pamba ndakaenda nogara nefriend yangu. Friend yangu yaitawo basa rekupinda mubhawa. Then ndakatanga kuadmire life kairarama kuti akutozvitengera zvinhu zvake achingozviraramira ari wani. Ndava ndatongotanga kumujoina unotenda naye kubhawa zvataita kubhawa tichitengesa miri wedu. Alright, atida kumhanya. Mataura nyaya yekubatwa chibharo. Kubatwa chibharo uine makore mangani? Nyaya yakaziviswa mapurisa here? Uye zvakafamba sei? Nyatsotonongodzeka pa. Pandakabatwa chibharo handishi ndandine 15 years. Ndandiri form 3. So nyaya yekuti iende unomangaro polisa inokwanisa unomangaro. Because gogo kafa nditi akasimisa sekuru wako ona ukakurera ubva uchiri muchechi hazvizonyatsoita. Chingowanzwira tsitsi hapana zvaunomboita kurepwa kunowanika. Unotorarama chiva mwana unotorarama chitochata wakarepwa. But inini patime ndakazvigamuchirana ndangoti rega ndimbozviedza kuzvinzwisana ndatanga kukonchanya chikoro. But ne vanhu zvaizotaura manje ka ndozvakazondipa kuti nditi akaudza vanhu ndiani? Nyaya yakaitika muvillage machegara. Ini ndakatanga ndaudza shamwari yangu yaive pamwe pangu. Ndisingazivi shamwari yangu ichatofamba ichiudza vanhu kuti akazorepwa akazodini. Shamwari yangu ndiyo yakaudza vanhu but kuti nyaya dzoenda kupolisi yange isina value because igore ipiro. That was 2018. Aiwa. Mosva iroyi. Mosva iroyi chero nyaya yakaitika 1980 inokwanisa kumangarwa futi. Chero nyaya yakaitika nheno. Ndokuziva kwanga nheno kana ndiri kuresa kuti mosva iroyi mukana uchiripo wokuti maybe evidence ndingagona kuzonika zvai but mukana uchiripo maybe paukama. Alright, ndisekuru mai sekuru baba wamai baba. Alright. Antu panzo very sorry. Ndofunga dzanimbotaura nemaviewers. Maviewers tinokurudzira kuti kana pachinge paitika nhau yakaita seiyika solution yekuzivisa mapurisa kuti munhu anenge apara mhosva dzake aite sei, asungwe aende kujeri, atongerwe mhosva dzake kana akabatwawo nemhosva kana chiri chokwadi. I think nyaya yekutaura yasi madhirama ndizvozvo chokwadi. Atapanza saka izvozvo zvine makore manga izvezvi ndane 22. Right. Ndawamboroorwa? Ndakada kumboroorwa zvikara. Wakada? Ndakamboda kuroorwa zvazoramba. Saka chichi wakamboda kuroorwa zvakaramba kuita sei? Ndakaedza kuti ndiwe ndiri mumba but ndakatoona sekuti kuchaya mapoto kana kuita sei? Ndaitongochayawo mapoto but vanhu vaitoti ndakaroorwa. Alright, saka iwe zvine mwana? Izvezvi handisati ndanaye yangu. Saka chindiudza iwe right. First day rako iwe rokuenda patachline. Alright, pamwe waende patachline handizivi right. First ngati right. First day rako iwe rekutanga kuita zvifambe zvekubhadharisa. Because apa wakambozviita but ngozi kabhadharisa but kutanga kubhadharisa
zvafamba sei chii chakanatsoitika donongodza first day ukasikana vanhu wangani chichi wakaita mari donongodza. Alright, first day randakatanga nini kupinda mubhawa nini ndichiti ndakutangawo zvekutengesa miri ndichibhadharisa raindiremera ndaiti ndakabvunzwa nemunhu kuti shoti unoita mari ndaitondandama ndozoti ndoita $10 ndaitotya kutoti $10 inobuda ipapa munhu wekungoita neni sex ka1 yobva tonipa $10 but ndakatozonototi ndikatongotaura teniyo mumwe munhu aisatomboka kamovha tonditi handei ndonobhadhira room yangu kuseri ndobva ndarara nemunhu bva tondipa $10 yangu ndobhadhira $1 kuseri ndeirororo ndofunga ndakaita mari because vanhu pabhawa vanofarira vanhu vanyowani vanongachinza uyu munyukama uyu ndaiwa ndine vanhu vakawanda vaitonditsoma zvekutodaro so ndakaita mari yangu ndofunga ndakaita about ndakatanga ndaita mashoti amangu 4 ndandaita ndakazoita 38 because ndaibhadhira bed kuseri ndobva ndazoenda nemunhu naita ndakati 20 ndobva ndipa $20 kamari yangu yakasvika $47 so ndakabva ndarikuzvidzoti asaka ndogona kutongorarama ndichongoita zvinhu izvozvizvi because ndikutoona kuti hapana stress mari ndaitongoibata nefirst day randikatongoenda ndakatoona kuti mari ndatoibata yakatoti wandei first day 40 something wakabva warikotorwa ndakabva ndatongozvitotota zuva rechipiri wakabva zvaita sei tuti zuva rechipiri second day handatomboenda ndakazoenda rari rechi3 rachona ende usina kuenda handanda kutoti kana ndazara mari ndakutotsvaga hembe yangu yekuloja ndega then ndatongotenga kablanketi kaitengeswawo ke2 inch ndandatenga kuzvigarira ndega ndikazoenda rari rechi3 ndakunotsvaga mari yegasi nemapoto 47 inokwana here kwatinogara marendi adhure because rent inoita $30 saka 47 pane patonene green pane patone extra ndaona zvinzwisa inini first day iro kwasangana vanhu vakawanda first day ndakasangana iyo nguva jai dzakaita sei maybe nguva jai remunhu 1 kana kuti first day sei unokona here vanhu vane kudora vamwe vane mabhoso vamwe vane chichi unotosanganawo nenguva atori nedzihombe dzekuti uchitombata totochikototi munhu uyu ndomukwanise here mwa wachona anenge akasimba zvekuti akaipa pamusoro pako unotya kuti anogona ngosara kuzariwa but kana utongozvipira kuti ndobasa ravo kudaka aiwa kana akasimba pane option ka kana kuti munhu akaita zidhafu ka akadai mwacho hawapule manje pa hawakwanise kuuya kusekuta dox hawatombokwanisa hawakwanisa feti nenge kawandisa ore feti waimurwanisa idi kana kune masaya zvakanaka because haudotupu unoputikirwa kane unotohadhela kuti zvimambe zvakanaka atapana ko rimwe zuva iyo rakunzwisisa rimwe zuva randoti iri uri mubasa rako iri tudangori zuva 1 chete watoti wakafadzwa uri mubasa rako rokutengesa bonde kana wakafadzwa wakafadzwa nei chii chakanatsoitika natso donongodzei baba alright zeri yanga iri Friday tauda kupinda weekend ndakatongoti arega nditomboenda nguku kubasa kwangu like ndaisatoda zvekuenda but ndakazongoti arega ndiende friend yangu kuti handei kani Friday kune muchina pizza plus nasi kubuya madancers ndopa ndakabva ndati handei taindodaro takatosvika ndatogara zvangu pashisha ndaitorwa shisha yangu nasi hazvida bhiya ndimi gozi reshisha ndati nasi ndoda zveshisha ndandagara pashisha then pakasvika the guy ninge mukorokoza here mukorokoza muntu nyeye ndobva tonditi nhasi uri kuita nezveina ndati handiri mungorwa shisha ndisida mabhiyazi munhu abva angotanga kungotenga shisha achitenga shisha ndofunga akatenga shisha $5 lebhema angu sakawanda munhu yakandifadza zvokuti pandakazoenda naye kumba akatauda naiti munhu yakandisira mari yakawanda ende pasexi haiwa ndakanyatsobhiliva kuti munhu dai angoramba achidzoka but haana zvakanisa kudzoka akandisira mari more than $50 katosiya tondibhadharira rent ndobva nditengera chikafu nandatomudza kuti ndine mama wangu anorwara vatonipa mari yekuti ndinovaona chii chakanatsokufadza pamunhu performance munhu atsongoti zvese ndasodonongodzora akarowa marausi mankadzi akafamba sei nasotaura nguva ndedu
Ndakatanga sex naye first round. Haana kumbononoka kupedza akavhana. Ayo igarozi yo. Then second time. Akanyatsoparova zvakanaka. Nokuti ndegara kanyatsosara ndakunzwa kuti panapa ndashandirwa. Ndafadzwa zvekuti mukadzi unofanira kunyatsotsiwa producer ndakaproducer ipapo zvekuti then kunze kwakunochena ndoparova futi imwe round ndobatoti ndabvonda kuda kuenda kubasa. Akangorova ka3 but ndakazvifila kuti aiwa baba vari kushanda basa ravo. Alright, aiwa ndiripanzwa. Ko rimwe zuva iwe randoti zuva iro rakakechwa but maybe zvakaitika zvazvina kufadza mheno zvakangoitika mheno zvakangosvota. Chii chakaitika? Chii chakaitika zuva racho? Dheroro ndanga ndanyanya kudhakwa zvekuti ndainwa mablack labels. Sana ndadhakwa pakuenda kumba ini ndiro haya text kuti ndiende kumba kwandogara. Anatozoti haya text ndiya akahaya text ndiye munhu andandinaye. Ndobva taenda kumba kwangu. Tasvika kumba kwangu munhu akarara neni sex asina kuprotecta. Then makuseni akamuka achindisira $5. Ini ndandisina tombozosa $5. Ndakatozoti ko munhu uyu uri kundisira $5 sei zvikanzi ini ndandataura newe ukatobvuma ukati bo handei wandichandikuda kungoenda kumba. Saka ndakazongozviti maybe ndadaira ndisina kuzoti ndadaira ndandakadhakwa. Saka jero rakandibva kuti haana kudzivirira. Ndakabva ngoenda ndazombomuona munhu. So ndakatosara ndine stress yekuti munhu zvandiita zvisiri izvo. Because mari yandaida inini ndaida $20 yakansira $5 akanditi ndoyo wabvuma tiri kupawa. Then pakurara neni sina protector akachanzi wakati muno mandigare maprotector ndoshanda nachingoro wavo nezvakadaro ndisina maprotectors but handichazivi ndakazvitaurira kana handini. Alright. Ungu wambonyomwa rakaita seje? Ndainwa mablack lab. Wakamwa mangani? Ndakanwa dheroro ndakanwa because yanga iri Saturday. Then chingotengerwa ndine mafanzi akawanda mubava. Ndakanwa mablack lab akati. Nemafanzi kana nemaboyfriends? Aiwa amafanzi pabva wasofanzi. Kuita mafanzi unotamba chii chinoita boss unaita mafanzi? Inini ndofarira kutamba ndakangodhakwa chete ndakawana one black label two black label nenda kuda zvekutamba so vamwe vanenge vachida kuwainirwa chitogwa chitongotengera mablack labels. Unotamba musambo wese kana unedzawo kudzachedza unotamba? Ini nhangu ndofarira mapiano kana ikaridzwa mubva wani tinotanga kutamba then wozim dance tinotanga kunakirwa nawo ndichitamba. Saka apo wakadzidzei manje apa pakuita basa ibasa raunenge kai pakuita basa wakadhakwa zvakadarikidza wakadzidzei chipa? Ndakaona kuti hazvibhadhari pachiuri kuita basa wakadhakwa kana sex worker unosangana nemachallenges seuko karara nemunhu usina protector challenge. Saka chii chakaitika nasoti wachikwa ndaona kurohwa here nema-STI ipa? Ipapo hangu handina. I think munhu yanga atongori right ake. Alright, ko mimba akana ainobata ndinenge ndakadzivirira. Aiwa ndiwataka alright wakadzivirira family planning ndoshanjira family planning. Ndaibata ndainzwa. Alright, aitupanzwa. Saka ngodzidza kuti kana uri sex worker uchizoti unonyanya kudhakwa beta kutongoshandisa prep yeyi because unogona kudhakwa worohwa nyoro kana protector akaputika ukadhakwa unotadzozvinza kuti raputika. Saka unoshandisa prep? Ndoya ndakatozoti rega ndipinde muprep. Panzwa ane ma-injection mazuva ano? Ma-injection handisati ndaijoina ndiri kushandisa mapirisi. Unonziwa every day? Saka hawadi kuti hai mapirisi kuti injection inonzi riitwa kamheno hanzi ka 1 per 6 months. Ndiyo ndakatonzwa ndikapedza kosi yangu yandiri mapirisi ndofunga ndasarwa nemonth kuti ndipedze. Was it just in case kana wakazokangamwa ndozvayakanakira manje usiku? Aiwa tinopanzwa. Saka unetarisiro here because 22 ka usati wane mwana uri mudiki kana takutotaura pashonde chiti uchiri kutemwa dzinokudaro unetarisiro here kuti iwe uzopinda mumba ino? Tarisiro yekupinda mumba ndinayo kana Mwari wanzwira nyasha because iri basa iri rine maadvantages ekuti hako hauna munhu anokupa pressure but rine tumachallenges kuti munharaunda unenge uchigara vanhu vanenge vachikuziva vanenge vakungoti uyu here uyu wakungonongedzerwa nevanhu pai inenge isinganyatsobuda chimiro chakanaka but zviri zvekunzi wawana munhu anoda kukuroora hako aiwa ndinokwanisa kutoroorwa. Uchitosiya basa here? Ndokwanisa kusiya
kana munhu andenda ndinorawo uchitovimbika zvokuvimbika ndotovimbika zvekutodaro Iwa- basa iriri iwo unovimbika chiridzi iwo ajaira kuti everyday maybe kurwa ne 4 5 6 dzakasiyana dzirefu dzipfupi dzikobvu dzitete apa waane mumba manje waane murume wani ane one size zvinozofamba sei hauzopota uchimuchitera kana zvakuenda nekuti nyinyi nemunhu unoende ndavimbika naye zvakadii ndenda kugutsikana naye zvakadii ndokwanisa kutozvisiya ndotoita change person. Ngatimbotaure chokwadi tomboti zvinhu hazvisi kurekudwa ngatimbotaure chokwadi iwe basa rako rawakuita iri kuita wakaritanga nekuda kwenhamo kana kuti zvii zvingori mauri zvako zvekuda kuda kungunakidzwa ndinazotaura chokwadi aiwa like pandaigara neshamwari yangu ka basa iri nini ndanga ndisina tarisiro naro hangu but pandaigara neshamwari yangu yaindipa pressure kuti ona ndinotenga muriwo ini ndani neboyfriend yangu ndana nayo boyfriend yangu yemwe pamari ka 1 pamonth saka friend yangu itenga muri every day murooneta kutengwa zvese zvinhu zvekutenga kwatinogara saka yangu ati ona ndiri kungotenga ndega zvinhu iwe mukomana wako anokupa mari unenge wakunorukwa musoro nekutenga masmart hauzonyatsotenga chikafu chakakwana ndo pandakangopindwawo nepressure yekuti ndikanotanga unotsvagawo mari yangu ita zvandichiita but mukana uchiripo ka unokwanisa kungosiya ka wotorongeka wodai amen. What do you think? Yeah, uchiripo but so far hangu handisanda neboyfriend honestly kuti nditoti une mangani une mangani maboyfriend aiwa so far handisi kutomboita zvemaboyfriend handisi kuita izvozvo ndikazoiwanawo hangu inenge iri honest kana cameraman wangu ibhachura ibhachura here autotsvaga munhu ari serious akaita sei aiwa tikupanza right ndonzwisisa kuti vanhukadzi vane nguva yanoenda kumwedzi meno iyo maybe pamwe hauendi alright yasvika nguva iyoyi yekuti iwe uri kumwedzi pamwe uda zvinhu zvakapresa hauna mari yerenda hauna mari yechikafu unoita sei shuwa nguva iyo inombosvike kuti pamwe pacho unenge uchitoti ndinobharira rent zveemergency ikutodiwa rent apa iwo unogona kunge wateera inini ndowanzoshandisa hangu mapirisi ekustopesa kuti nditongokwanisa kuenda kubasa unoshanda mapirisi anobva wakatomwa anobva ashanda ipamanwa makuseni kunotozodoka usisatomboendi kutonatsooma kuita dry kutoita dry cheko chaiwo ndowanzoshandisa yayo hangu alright ndiwe wega vanhu vese vandochiwanzobvunza panapa vanonzota kuti hanzi isusu tinozoshandisa amene tinozesa cotton ndakanzwa maeffects ayo akawandisa manje ndakaona kuti haikwanisi kunge ichitibatsira because vamwe vanoishandisa vanoti hanzi inogona kuzoramba kubuda pakuda kuibvisa ndakaudzwa zvakawanda ndichitanga basa iri saka ndoshandisa mapirisi ayo ndoshandisa ndikarinwa makuseni ndinonwa kana 2 toita overdose pandinotozomuka kumazorodoka kana kuti ma5 ndiye ndatobho ndobva ndatotanga kutoita kuita zvekuenda basa kune zvirwere zvepabonde ka zvakasiyana siyana watombosangana nazvo here kana wasangana nazvo chii chamunonatsoita izvi inini hangu handisati ndasangana nechirwere chepabonde sofa asi ndinongonzwawo alright kana usati chiri munzira iyo kana uchifamba uri driver murodhi ka anytime ukwanisa kuita accident unokwanisa kana kupedza even 50 years usina kuita accident wozongoita kana kutanga kutoita accident nepedza alright andikupanzwa varume vakawanda vane kukecha imimi vakunzwisa kuti muzera wakaita sei maeji vari kunyanya kukecha zveme manje boys ro rama2k vakaoti vari kutsoda zvekutodaro vema2k ari kuda maold ages anongouyawo here and there but vazhinji vachona mageto youth aya ndo vari kutoda zvekukecha zvekudaro ende mageto youth kazhinji kachona anobhera kuti habhadhare mari yaonekwa muti $10 anokuzoti handokupa 7 saka iwe unoita mari iyoizvo ini shote munongo kuzoti ndoda $10 kana wati hauna $10 wakazotiwo kana zvakachitoona kuti nhasi sema Monday haifambi ukatoona Monday Tuesday unowanzofaya chitatu neThursday neFriday nemaweekends kunenge kuchiona kuti kuchifaya so kana itori Monday munhu akati kana ane $5 unotomuzoti handei alright then kana iri weekend weekend kunenge kwakazara saka ndiye ndisingatombosekerera ne$5 vese nekutomuzoti mbomira izvozvo
ndimbotora mini because pane pauya manyuka mapamba ipapo. Unoendera pabhawa kwese usingadiwi patouchline. Haina hangu patouchline hangu handisati ndamboidzesera kuti ndidzive because mari yekutouchline yandakanzwa ka inorwadza kuti uitambire. Hanzi mari yekutouchline. Kutouchline ndakanzwa kuti dola chero unogona kutonoita 6 nemunhu. Dola unotoenda kuita 6 nemunhu. Dola for 2 wamwe kubooster kwekuye. Dola for 2. Asi vanhu vanenge vachitira base asi kunenge kusina base. Ya, kune munhu vanenge ane pamba pake kubooster kunogara. Kune vanhu vanogara ikoko. Alright. Saka vamwe vacho vanenge vachingodawo mari yechingwa makuseni neungoti akande raundiwo pakutoita dola. Because kunoenda vanhu varume vakawanda vanenge vasina mari ndo vanoenda kubooster ikoko. Saka sleep over yacho inenge ichita mari. Sleep night yangu ndinoita $20. Ndakatoenda nemunhu pamba. Kasi kana time dzaendawo dzakuma 2 ndoenda naye ndo anonipa $15. Urara ke kusvika kana na 6 o'clock munhu anofanira kunge abuda mberi mangu aenda. Kana akuda tosvikaona 9 na 8 anenge ato overtime anenge akutoedzera mari. Alright, kana wataura zve-night iwe zve-20 saka night ine marounds here kana kunzi? Night yangu inini kana ndakaenda nemunhu zvekuma 10 handiti. Depends na iye munhu wachona but inini kazhinji vanhu vanoenda nawo vanowanzoita 4 to 3 rounds anenge atobo. Alright. Hanzi kune inonzi Congo dust. Kuno right. Auzoita kumbosangana nemunhu wekuti for example munhu haasi kupedza. Vanhu vakadaro vanoitika. But ndikasangana nemunhu akadaro kunaita handina problem. Ndikasangana naye pashort time manje ndo pandinomudzurisa asati apedza. Because inini ndichida kushanda imwe mari. Iye anenge akuda kutoita kunge asiri kuda kubva pamusoro pangu ka. Ndobva ndamudzoti aiwa bamini inini ndiri kutotsvagawo mari yekuti ndirarame ka. Imi makada kutoita kunge kana akakwanisa kuwedzera mari tongoramba tichingoita kusvika aita zvaaita zvacho. Asi vamwe vacho vanenge vasingazoproduce. Omana usati wapedza zvobuda zvakanaka. Hamuzonake kunesana here. Anozwisisa. Patinoenda short time une time dzemu. Muridzi weloji anenge akutonoka kuti time up. Saka kadedzera kuti time up usati wapedza. Iwe wakutowedzera mari. Ini ndiwedzerawo mari kumuridzi weloji. Alright, kana kuti mimi ndima akutoshanda newaridzi weloji kuti wakuona ndapinda mukati umu ndagarisa uyu yaunoke. Hayi watidaro but iye ane time dzake because pane pakazara vanhu pabawo vanenge vachida kushandiswa marooms iyayo. Alright.